icho kwa ni muri Zimbabwe ndinoti Washington Marimiri County Bosho ngorasa correspondent wa SBC National FM muri Zimbabwe ndiri mukati kufamba kutsvaga zviri kuitika matima na usiya nyika ino zvichienda nekuti vanhu vari kutaura mashoko akaita sei kwakati kwaitika zvakati asi isusu manje atidi kufamba nemanyepo tinotevera nokuenda kuti tuone kuti zvinhu zvakamira sei right nemashoko ekuda kuti nanzi ndikwanise kusvika kwa baba Muchefa Pastor Muchema Rek Fame Ministry muri Zimbabwe ndimbowanza sikurese ndangoterega ndisvike kuti mboona kuti zvakamira sei chiri kumboitika makadi izvi baba Pastor Muchefa. Tinotenda Mr. Boshongora makasimba ere aiwa tinosimba Pastor Muchefa. Pastor Muchefa vanhu vakawanda vanenge vachingonzwa kuti Pastor Muchefa vamwe vanowanzwa pamhepo mujina pa social media nokuda kwemashoko amungataura imimi tikati Pastor Muchefa ndiani? Yes, Mr. Boshongora vazhinji vatinzwa shoko rafamba muZimbabwe kubudikidza nebasa ratiri kuita raMwari vanhu vachiuya kubva kumatima enyika vachisunungurwa naMwari mukati menzvimbo ino. Pano pamasvika panapa ndo pamuzinda wedu pa 745 muna Forbes Road muri muno Motor Falls tichiita basa raMwari. Hatina kutanga nhasi, taane makore. Iko zvinozvi tiri kunzwa nyaya dzakawanda dziri kuitika panapa. Pastor Muchefa ndedzipi dzimwe dzamungapupura dzamunoziva dzakaitwa nenyika dzakaitika munyika mese dzikatenderera dzikaonekwa nevanhu vatopi venhavo vachidzinzwa vagari venzvimbo vachidzinzwa pokuti kana mukadzitaura izvezvi nzvimbo inopupura ichiti ichokwadi ndekwedu? Ndizvozvo Mr. Boshongora zvakawanda zviri kuitika muno muZimbabwe but chatinongotenda isimba raMwari. Vanhu vari kunetsekana nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanenge vachinza varoorwi, vamwe vanenge vachinza vabate mwana, vamwe vanenge vachishanda pasina chinobuda. Paine ushereketwa wakawanda unenge uchiitika mukati muupenyu hwevanhu. So zvakawanda zvaitika kuno kuchechi zvatinopupura nekutenda Mwari nesimba ravo kubudikidza neminamato yatinge ichiita nevanhu. Sekuuya kwamaita Mr. Boshongora masikati anaya maona kuti vanhu vakatozara vakamirira kubetserwa. And it's almost like 8 years tiri pano pamuzinda wedu tichinamata nevanhu vanoteerera maredhiyo, maTV, papi nepapi, maFacebook vachionawo zvakawanda zviri kuitika kuimba yaMwari. Zvekuti vamwe vakanzwa nyaya dzimwe dzinoitika munoona kuti matambudziko anosangana nevanhu akawandisa mukati muupenyu. Ndainamata nevamwe mai vekuGlenora Sea vanoenda paFacebook page yedu vanoona mai ivavo vane pamba paitemwa nematombo vakabuda panze hapana unoona achikanda matombo. Mumba chaimo vaiona matombo azara, voenda panze vaiona matombo pamusoro pemarata nepapi vachikandirwa matombo pamba. But vakauya kuchechi, havana kuuya kuno kuofisi, vakauya kuzinda kwedu kuchechi. Tikanamata navo vachichema mbuya ivavo vanoenda paFacebook page vanoona. The same day ravakabva kuchechi vachinovata kumba vachidzoka Sunday yacho yakatera vaipupura kuti munhu waMwari zvinhu zviya zvakabva zvapera zvachose. So unonyatso kuona kuti kune zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu hwedu. Havazivo vega vakawandisa. I think kune vamwe vanoteerera manewspaper yevamwe murume wekuDZ extension. I think pamwe munogona muchitoiziva Mr. Boshongora. Yemurume akafukunura pasymmetry makuva aisvika kumaraundi 40. Nyaya yakaendeswa kumapurisa. Yakaenda kumapurisa nyaya. Akasvika kwandiri inini ndichifungidzira kuti maybe zviri kuita munhu uyu anogona akurwara nenjere. Asi ndakatozofonerwa nemwe kamba mushure mekubuda munzvimbo yemuHarare achiti vanhu vasi kundigamuchira. Achivabuda kuenda kune imwe kamba iri kunze kweHarare ndikafonerwa nemapurisa kuti ukambosangana ere ndikasangana naro but chandisingazivi kuti ndizvo iri kuti kwete asi makazosangana naye kwamuri. Vakauya pano ndava kuitika kwese kwaitika nyaya iyi Mr. Boshongora. Vachitema vaiti vakafukunura makuva evanhu vaya vaitema mutumbi vobva vaisa mumasaga vonokanda matemo. Ndo zvavaita. But mhepo dzevafidziya dzakatanga kuvatambudza zvekuti murume akanga asikachavati akutovata kumashopu. Vanhu vakafunga kuti akurwara nepfungwa kusvikira atozotorwa ndo pakazoiswa pano tikamunamatira tanamata naye zvese zvakanga achiona zviya zvakabva zvapera zvachose. Vakatozouya futi family vachipa testimony vachiti munhu uyu akutogarawo mumba akuzodai. Dho nyaya iyo yakazoenda kumapurisa ikazodeni nekuti yanga iri mhosva yakanga vachiita yekufukunura kuti una izvozvo. But chatinongotenda ndechekuti zvaimutambudza zvakadini zvakapera. So kune zvakawanda zviri kuitika kuRek Fame Ministries
epapa pamasvondo maviri mairafuraya munoona zvinoitika kuchitungwiza uko. Mr. Boshongora anaenda paFacebook page yedu vanoona futi mukadzi iyeye. Mukadzi uyu akafirwa nemwana akanga ari kuuniversity. Mwana iyeye akatograduate, anga ari mwana 1. Agraduate kuuniversity. Apedza akutoshanda atowana basa. Mwana iyeye achingopinda pagate. Achingopinda mumba akabva afa mwana iyeye. Kuzengeza uko. Kuzengeza. Zvadaro vaviga mwana iyeye. Pakange pakuita mashiripiti pamba paamai avo. Kwaiuya imbwa 2. But dzichiuya imbwa idzodzo dzaiuya dzakasimudza maoko makumbo ekumberi aya. Dzichifamba nemakumbo 2. Imbwa idzodzo dzotanga kutaura kuti takauraya mwana wako, ende voice raibuda rakanga riri voice rehanzvadzi reamai ava. Ne voice rani rasiso amai vavo. Dzotanga kutaura imbwa idzodzo. So maitaura chiti munhu waMwari ndakushaya kuti ndotiza ere pamba pangu ndochiita sei. Ndava every day imbwa idzo dziri kuuya dzichifamba nemakumbo 2. Ende dzotaura nemavoice evanhu. Vanoenda paFacebook page yedu vanoiona nyaya iyoyo. Zvekuti munhu akanzwa kuti ndo zviri kuitika anofunga kuti zvinhu zviri kuitika muZimbabwe here. But ndo zviri kusangana nevanhu mukati meupenyu. But vauya kuchechi chinamata navo kune zvakawanda zvokuti vanhu vakazoenda paFacebook page yedu vanoona vhidhiyo iyoyo. But chatinongotenda ndechekuti Mwari akavasunungura, Mwari akavadzekenura, zvakabva zvaita zvakanaka. So every day pano pamuri kuona panapa tiri kusangana nevanhu vane matambudziko anotyisa, vanorwara nepfungwa, vane marriage dzimwe dzinenge dzaparara. I think the other time ndina mai vekunotoni vaichema chiti munhu waMwari ndane 16 years ndasiyana nemurume. Nekukura kwandaita ndakuma 50 years murume wangu ndo muda beke. But takabata muna matonai. Tabata muna matona mai vavo. Murume anambotora 1 week murume yakadzoka. Akadzoka. Vakupa testimony yavo ndandiri kwa Mutare uko. The same mai vakabva kwa Mutare last December ndandiri crusade kwa Mutare. I think in November. Ndanamataura mai futi takasakana navo kwa Mutare vakabva kwa Mutare vachiya kuno. Vachiti munhu waMwari pandakauya ku Reiki Ministries. Mandinamatira ndichibva kuHarare ndichinosvika kwa Mutare ndakatosvika murume atopo pamba. Ndava kuparara kunoita marriage Mr. Boshongora. Kune dzimwe mhepo dzinogona kutobata munhu. But panoitika deliverance paya mhepo dzinobva pamunhu. Kune vanotoshanda Mr. Boshongora zvekuti unyatsoona kuti munhu uyu ane rombo remari. But mari yacho akaibata aishandi zvinobatika. Chabata chese chinongoparara. Vamwe vacho vanongovharirwa mikana, vamwe vanongosangana nematambudziko akasiyana siyana. But chatinotenda ndechekuti kuno ku Reiki kunoko aiwa tiri kuona simba raMwari. Vane nyaya dzinotyisa idzodzo vari kuti aiwa upenyu hwedu husika zvakanaka. Aiwa vapererwa netarirwa ndo vari kuuya pano pamuzinda wedu. Ndandiri murume zvekare matestimony andi kutaura. Ende zvese izvi Mr. Boshongora vanoenda paFacebook page yedu yakanzi Pastor H. Muchefa Official vanozviona izvozvo. Pane nyaya yandaibetsera mumwe murume angari inspector wemabhazi kwaGutu. Akatoti aenda pamba paBamunini akamukira makuseni chaizvo. Kwaunosvika pamba paBamunini paya zviya zvekuti munhu akaenda kumushaka anotendera achiona hama nezvo. Achisvika pamba paBamunini zvakanzi nemwana mudiki webaba ivavo. Baba vari kuseri uko kwechirugwi. Kwabva ati regai ndinopota kuseri kwechirugwi. Kwakunosvika Bamunini vachifidha nyoka. Kwakudza mwana iye anga inspector wemabhazi kuti zvaona panapa haufani kudza munhu. Achingobva ipapo maziso akabva aita blind. Iripo paFacebook page yedu. Kuinspector kumabasa kuya haana kutozomboenda. Agara pamusoro pazvo adzoka kuno kuHarare. Vanoona vhidhiyo iyoyo aitaura achiti munhu waMwari ndandichiti ndiri mumba tichibika chikafu. Vakangobika 5 kg yehufu vaigobika ka1. Kuzoda kunotarisa ufu uya vaona pasina chinhu. Kusvikira vakutoti vakabika sadza kudai so vaitoti vachipakura sadza kudai sadza vaingorona richipera mundiro. Chakazomushamisa rimwe zuva ndechekuti hanzi ndagura mukoroso wesadza kudai so ndakuti ndichinoisa mukana kudai so musuwa wesadza wakadisapia maoko. Ndo zvakaita kuti atozouya pano atinzwa iyo nyaya yakabuda nemanewspaper I think kukwaiza
ndo pakazouya kuno tikamunamatira. Kubva ipapo ari kuita upenyu hwakanaka, ari kutoshanda upenyu hwake hwakutoita zvakanaka. So tiri kusangana nezvinhu zvakawanda Mr. Bozhongora, but chatinofara ndechekuti hakuna kumwe kwatiri kuna kutizira. Tinotizira kuna Mwari. Ndava kuna Mwari hakuna chinoramba. So pano pamuzinda wedu sezvamaona vanhu vakazara vakaungana vari kuwaiting room vakamirira kuti vatione. Ende chinangwa chavo ende shungu dzedu ndedzekuti kana munhu auya pano vabva kuBulawayo, vabva kwaMutare, vabva kupi kwakasiyana siyana, tinge chida kuti munhu aitwe zvakanaka dambudziko rake ripere. Okay, Pastor Muchefa, ndikuzinza kuti basa muri kubata vanhu vakawanda. Imi sezokereke yenyu iri muno muHarare. Munobatsira vanhu muno muHarare chete ere kana kuti nyika yese makubatsira? Kana vanhu vakafona vachida kuzobatsirwa muri kuita sei? Vakawandisa Mr. Bozhongora. Ndaitaura ndinoita maprograms paradio ka. Pane yandaibotaura yeku Northern Island. Yemwana akatanga kurwara nepfungwa ari ku Northern Island. Hatina kukuenda ukoko. Patakaita maprayers na upafone. Ndine vanhu vakawanda vari kunana UK. I think vanoenda pa Facebook page yedu akanzi Pastor H Muchefa official. Yemwe murume akafona ari ku UK achiti munhu waMwari. Pane vanhu vandakasiya pamba pangu muno muHarare. But pamba ipapo ari kutaura kuti hapasi kuvatika, hapasi kugarika. Takaita prayer naye ari pa phone ku UK. Kobva tanamata zvikari kuno nevari ku Harare kuno. Pamba ipapo patakaita prayer navo vakabata zimuburwa rakamira rakareba almost like more than 1 meter. Ende kubva ipapo pamba ipakataka kugarika. Handiwo vega, tine vanhu vari kunana Cape Town, vari kunana Mozambique, vari muno muHarare, vari kunana Bulawayo. Vakawanda. Distance is not a barrier. Ndava munona zvinoitika ndezvekuti kune umwe munhu anenge achisangana nedambudziko muupenyu ari kwari ukoko, but nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana hatokwanisi kuuya kuno. But hatingaregeri munhu achiparara ari ukoko. Chinodudzira kuti simba raMwari even pafoni ipapo ndainamata namai vamwe vaivukaroi vakatanga kurutsa, vachingorutsa almost like marutsira vakaita vaitaura kuti vakasvitsa pakakota yebucket, kabucket kadiki kavaive nako, vakataka kutumira mapictures pano. I think ndichazozviposta pa Facebook page yedu. But prayer yaitwa pafoni ende deliverance yakaitika pafoni. Kuzosara votozouya kuchechi vakutopawo testimony yavo, but deliverance yaitika pafoni. So tinotenda kuti distance is not a barrier. Uri kuAmerica thousands thousands evanhu vari muno muZimbabwe, vari kunze kweZimbabwe, vari kutiteerera paradio, pamaTV, pamafacebook, vari kufona tichinamata nawo even pamafoni ipapo. But ndiye chikurudzira kuti kana wakasununguka zvinenge zvakangonaka kuti uye pamuzinda wedu. Ende kana wakasununguka wouyawo kumaSunday service kwatinoita kwatinoti ku Requiem Grounds. Ichokwadi iyo ndimwe nyaya ndichida kutaura kuti kuHarare ihombe. Ndizvozvo kune malocations akawanda mukati medhorobha, kumaAvenues, kune nzvimbo dzakawanda dziri muHarare ihombe. Imimi kana muri muHarare imi mune nzvimbo ngani dzamunowanika uye kereke yenyu iri kupi? Regai nditaure ndichiti tine nzvimbo 3 dzatinadzo. Pano pamauya pa 745 muna Forbes Road ndo pa head office pedu. Pedyo nemashops epa Uplands padhuze apa, mashops epa Uplands. Then tichibva pano tine guest house iri pamusoro apo. I-guest house yakanaka iyo Mr. Bozhongora. I think amusari mambovasvika. Ndichazokokai kuti mumbosvika ku-guest house kwedu. Muzinda wedu zvekare uyoyo. Then tobva tazouya kwatinoti ku Requiem Grounds. Uku ndo kwatinoita magungano emaSunday nema-midweek service atinenge chitaya. Tinenge tiri ku Requiem Grounds ukoko. But muri muno muzvikare Waterfalls. Zvekare kuuya kwamaita tine mabhazi anotakura vanhu for free. Tiri kunzwanana zvakanaka. Tikaenda pa Market Square paya anosumuka nenguva dza 10 mangwanani. Vanongoona mabhazi mahombe akanzi Pastor H Muchefa Requiem Ministries. Amwe ndeye blue, amwe ndeye white, but ese akanyorwa kunzi Requiem Ministries mabhazi iwayo. Akanzi Pastor H Muchefa, amwe acho ane mufananidzo wangu. Nemakwanda amamuchiona ari panzaya akapakaya. Ndo anotakura vanhu maSunday. Achivaendesa kuchechi nekuti vamwe vazhinji vanenge vasingazivi directions. But kana wakukuziva vamwe vanenge vakuuya nenzira dzakasiyana nadzo, vamwe vanodrive mota dzavo nekuti vanenge vakudini vakuziva directions. But ukangoenda pa WhatsApp pedu ukangotumira message kuti directions kana any information pa WhatsApp number idzodzo aiwa tinokupa information yese. Unenge wakutofamba munhu zvakanaka.
Namba yedu yekutanga inogona kutoshandiswa nevanhu. Yekutanga yacho inoti 0772 526 189. Mungadzikorera zvakare. 0772 526 189. Okay. Neimwe yechipiri inoti 0774 985654. 0774 985654. Ndo manamba mairi atinoshandisa. But kune mumwe munhu kanogona kuti dakoti tifollow Facebook page yedu. Facebook page yedu yakanzi Pastor H Muchefa official. Then ikozoya imwe Facebook zvekare. Aiwa regai ndikoti iyo ndo iri more active. Yakanzi Pastor H Muchefa official. Pa TikTok zvekare iripo zvekare yakanzi Pastor H Muchefa. Then toenda pa YouTube zvekare tine YouTube yakanzi Pastor H Muchefa. Ipapa padopa tinge chikupa ma-updates ezvese zvinenge chiitika. Munoona kuti Mr. Boshongora tine makuruseti atiri kuita ka. Tinopota chimboenda kwa Mutare. Tombopota chita Bulawayo. Toenda kuna Nachinoi, Mutare nenzvimbo dzakasiyana siyana. Ndava kune vanhu vanotifollowa vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Munoti aiwa atikwanisi kuuya kuHarare. Tine nguva dzinenge tichitopota chita makuruseti iwayo. So paunoenda pama-platform yedu iwayo aiwa vanenge vachiwana ma-updates ekuti this time tiri kupi, mazuva tiri kuwanikwa uye zvakawanda zviri kuitika kuimba yaMwari. Ichokwadi Pastor Muchefa, vanhu vangada kuziva zvikuru sei kuti imimi Rick Femi kuti isvike nhasi kusvika pakuti pese zvayakuita izvi. Mune makore mangani sangano ratanga here? Zvinezvi tiri kuti tane 8 years. 8 years. 8 years. Muchibata muri pano here kana kuti mune nzvimbo yamukambobatira kana kuti nguva yese kubva muchitanga sangano raMwari makatangira panapa? Pano pamuzinda wedu pa 745 muna Forbes Road. Ndo pamuzinda wedu kwemakore nemakore. Right, Pastor Muchefa, pane chimwe chinhu chandinoda kubvunza kuti ukaona munhu achiti akaroora mukadzi mudzimai akafa anodzokera achiti vanatezvara ndipe umwe mukadzi, kureva kuti rudzi rwaakapinda ane chakaona chakanaka paari. Kubva muchipinda panapa mune 8 years Pastor Muchefa, variko vamakatanga nawo masangano? Variko here vamakatanga nawo sangano pano nanhasi vachiripo, kana vana vakaberekerwa musangano nanhasi varipo, kana kuti vamakatanga nawo vari kushevedzera kuti aiwa panapa ndo patinosangana naMwari wedu? Varipo here vanhu vakadaro? Vakawandisa Mr. Boshongora. Yes. Thousands. In fact masande atinoita aya kunozara vanhu. Kunozara vanhu. Chechi inoi muri kuiona Mr. Boshongora, ndaiona vanhu vakawanda vachiti tanga tisingazivi kuti chechi kuno kwakazara vanhu vechikuru. Kune harahwa, kune chembere, nechakanaka chavakaona kuno kuRick Femi Ministries. Pastor Muchefa, ndine chimwe chinhu chandinoona sasa. Makereke mazhinji akawanda madzimai, namba yevarume ishoma. Kune mumwe murume akandiudza kuti ukaona musangano mako muchiita 25 varume wamira. Renyu sangano rakamira sei? Vakawandisa varume. Vanoenda pa Facebook page yedu vanoona mavideo, vanoona maphotos. Varume vechikuru, madzimai echikuru. Ende ukaona vanhu vechikuru vachiuya kuimba yaMwari vakadai, kune chavakaona. Mazuva avaya vakasangana nezvakawanda. Tiri kunzwana nazvakanaka. So kuno kuchechi kuno kuchatinofara ndechekuti mazera ese ari kuwanikwa. Vana vadiki, vanhu vakuru, vakawanda vari kuuya, vari kuitwawo zvakanaka naMwari. Tinotenda muri yeZimbabwe kunde vamwe vachichema chikonzero kuzosvika ndasvika panapa. Pane mashoko anga achibuda zvikanzi Bozhe imbosvika ipapo wamboona nekuti mukati memakereke mune zviri kuitika zvakamira sei, but panapa kazi regai tonozvionera tichitaura nemwene wazvo anove ndiye mubati webasa. Aiwa pandambopinda apo ndasangana hangu nevaviri vatatu vari mukati mekushevedzera kuti kutouya nhasi kutodzoka pamusoro perimwe dambudziko nekuti rakutanga rakaita sei rakadarika. Saka Pastor Muchefa, iko zvinozvo mungakwanisa here kudzokera futi nhamba dzenyu nekuti nhamba pane nyaya yanga ichitenderera Mr. Boshongora. I think nyaya inogona yakasvika munzeve dzenyu dzamai vekuna naFidelity. Mai vakanga vachishandiswa nenyoka, yanga iri nyoka yababa. Vaita mukadzi, kana yapedza kuvaita mukadzi wotosumuka kutanga kufamba. Vakasvika mai avapa vakabudisa vana, vanga vane vana vatatu. Vana ivo vakati vabvisa pamba kutoti vanogara nehama, nekuti nyoka iyi yaitoti even ikauya vari mumba vana vaitoona kutoti mai ava vakutoita zvimwe zvinhu nenyoka, vakutoita zvimwe zvinhu zvinoratidza kuti munhu ari pabonde. Vakutotya kuenda mubhazi, vakutotya kuenda panhamo, nekuti vaipupura vachiti ndikakutoenda panhamo pane vanhu
ndopa zvaida ipapo inotouya panhamo pane vanhu vanotoona kuti mai ava hatistori navo. Nyaya iyoyo yabuda mumanewspaper yaenda kupi, vakaenda pafacebook page vedu vanhu vanoiona nyaya iyoyo, vakauya panapa vachichema vakati munhu waMwari handina rugare munharaunda, pamusha, pese pandinofamba. Vanhu vanoenda pafacebook page yedu takavanamatira pano, ende chandinotenda ndechekuti netestimony yavo iripo. Inyaya yekuti yakabuda manewspaper, yakabuda papi muna chitsvaga rubetsero kusvikira vatozoiswa pano pati nyaya iyi yakapera. Iyi haina masvondo mairi futi yaitika. But ukaona munhu ane dambudziko rakadaro achiitwa zvakanaka naMwari, zvinoreva kuti Mwari vari kuzviratidza mukati meupenyu hwavo. Shungu dzangu Mr. Boshongora ndedzekuti vanhu vadzikinwe naMwari. Ndava vanhu vari kutambudzwa mumisha umu. Kune vanhu vakaromba, kune vanhu vakabata-bata, kune vanhu vari kushandisa vanhu, kune vanhu vari kukonzera rufu rwevanhu chairwo kuti vanhu vaparare zvisina tsarukano. So mumisha iyi muri kuitika zvinhu zvakawanda zviri kuitika, but chatinoda ndechekuti vanhu vasungurwe naMwari. So taona zvinhu zvakawanda, hatingambozvitauri Mr. Boshongora tikazvipedza, but vanotirira maredhiyo I think vari kunzwa zvakawanda zviri kuitika kuimba yaMwari, vari kufollowa maprograms edu vari kunzwa zvakawanda naMwari. So ndiri kuramba ndichikukurudzira kuti no matter une dambudziko rakaita sei, kuna Mwari hakuna chinoramba. Every Sunday yatinoita tinonamatira munhu wese anouya, unouya nemapapers ako, maCV evana, ivhu repapa pako, any point of connection, ndechiti takura uye udzikinirwe naMwari sezviri kuitwa nevamwe. No matter hauna chauinacho, maSunday tinogamuchira munhu wese, ende tinobetsera munhu wese nekunamatira munhu wese kuti Mwari akuitirewo zvakanaka. Iyo Sunday yatakatarisa Mr. Boshongora iyi, tine Big Sunday, the first Big Sunday ya 2025. Tinenge tiriko ku Lake FM Grounds. Munhu akabonyera kuti directions, aiwa tokupa madirections 10 AM. Aiwa kunoko tinenge tichiwanikwa pakati pemazuva. Pano panapa tinowanza kutanga na 9 tichizopedza edu kana kuma round 4 kana kusvika kuma 5. Vanozouya kuma guest house edu, but zvinhu zvinenge zvakanaka kuti usati wauya pakati pevhiki, aiwa unotanga wafona, nekuti inzvimbo kamaona vanhu vakazara, inzvimbo inouya vanhu vakawanda. So tinenge tichida kuti umwe neumwe akwanise kuwana mukana wekunge achisangana nemunhu waMwari. So ukangoenda paWhatsApp yedu kana kungofona, aiwa unotanga waita booking yako kuti ugowana mukana, nekuti kana vanhu vakawanda basa racho rinenge rakawandawo. So ukadaro tinenge tichati ma-private one-on-one evanhu vayanga vachiti tine ma-issues ari private and confidential ekuti tidangoonana nemunhu waMwari. ichokwadi muri yeZimbabwe muri wazimzira. Ava ndiwo Pastor Muchefa, vange vari mukati mekutsoka kuti Pastor Muchefa ndivapi, Rek FM vanowanika zvavo paWaterfalls apa. Aiwa vari kushiridzira kuti uyai tisangane, uyai tikuonana chikonzero, basa vanobata sezvazviri, manzwa matestimony ari mukati mekutaurika, vari kushiridzira kuti tiripo, hatizive mabhidhiri, chikonzero vanhu vacho vari kupopora varipo. So ndiri kutaura muri yeZimbabwe, ndashanya panzvimbo mushure mekushevedzwa nekuda kumango mashoko andisina kwanisa kuzoona chandaona pana paibasa naMwari, ndazopinda zvakare mune vamwe vanhu vanga vari mukati mekushandirwa zvanga zviri mukati mekutaurika hazvisi zvandaona. Muri yeZimbabwe vanhu vari kubatsirwa. Pastor Muchefa, chakakosha inhamba mungadzokorere zvakare. Namba yangu yekufona munoona ndogamuchira munhu wese. Namba yekufona kana maWhatsApp kana matext message 0772 526 189 0772 526 189. Mungadzokorera zvakare. Yechipiri inoti 0774 Amen. 98 Yes. 56 Yes. 54. Yes. 0774 Yes. 98 98 56 56 54. H Facebook page G Pastor H Muchefa official, TikTok Pastor H Muchefa, Yes. YouTube Pastor Pastor H Muchefa. angori mapasa echimuchefa muri yeZimbabwe mukangobata ipapo munosangana nezvamunoda. Ichokwadi anga iri nguva yakanaka muri yeZimbabwe yekuti ndichitaura naPastor Muchefa tichinzwa kuti mashoko akamira sei, nyika igoziva kuti zvakamira sei, vachitaura mashoko ekuponeswa nevanoda kuponeswa, iri nyaya yekereke kwete nyaya yekuenda mumasango mune zvakaipa, asi muri mukati mekereke. Ndinotenda muri yeZimbabwe, dai Mwari akuitirai zvakanaka, dai maporeswa, dai marurama. Mose tinokudai muri yeZimbabwe sekuda kwamutenda Pastor Muchefa vari pashoko raMwari. Kwanzi uyai mese paRek FM inowanikwa munzvimbo yeWaterfalls. Tatenda muri yeZimbabwe. Bye bye.